Tokugamushirai kune vari munzira kuuya. Spiwe wasvika ka? Handisakuone kunonoka wanga uchiuya. Pakaipa bless. Zviri sei? Ko mabva mauya vana vemhuri imwe kwakanaka? Kwakanaka here? Hongu, tinokugamuchirai vari kutandara nesu veDrewmas Media panhino nguva. Aiwa, tinoti pachikore tinoti madoka chera biedu. Tinokutambirai nemufaro. Ndanga ndichida kuti ndingoti tauri hangu pamusoro kapenhau yatabva mukuburitsa yeTudhoma. Nhau iyi yakati rebei, asi mangwana muchaona isu veDrewmas Media tichienda kuimba yacho ine Tudhoma twacho turi kunzi ndo turi kuvhiringidza pamusha ipapa. Ndo chekutanga. Chechipiri, mhuri iyi hanzi kuti ikwanise kunge ichiripa sekuru Chiyokoto nyange zvazvo vakafa. Zvavarofanira kungoita chete ndezvokunongedza mombe kuti iyi sekuru Chiyokoto ndo mombe yenyu, yorova yega pasi, obva vatiri ndo jongwe renyu, rorova rega pasi, iwo wokwira mabhazi voenda kumba kwasekuru Chiyokoto. Vasvika ikoko vozoita sei? Vozongorozvipira kuti ai wakatauya. Hanzina Spiwe, taura hako bless, it's in the blood. Which blood are you talking about? Saka ndo nyaya ichange ichitambika pazuva ramangwana. Toda kufirima huku dzacho, toda kufirima mombe dzacho dzisati dzaenda. Tozoenda kumba kwasekuru Chiyokoto toona kuti dzasvika here kana kuti hadzina. Munotondera nhau yatakamboita zvakare muno muHarare nguva yapfuura iyo, pane nguva huru yemukomana uya zvakare wekubatwa nemudzimai wemunhu wekuMount Darwin zvakare, achiti akuenda kunotora mombe kudanga kwavo. Kana adzitora then anongorodziudza kuti endai kwakati, dzobva dzatoenda. Tinokugamuchirai zvikuru nemufaro. Spiwe Nkomo, uri sei? Pauline Matambo, zviri kutsobidera hama yangu. Lover Style, kuri sei kwauri? Maria Muzvidziwa, sei. Tiri kugamuchirai ka, ndimi ndo panoti Drewmas ipapa. Ukaona munhu anoti aiwa ndoda kumbomira zvekurara ndichitaura neDrewmas Media, ndo panoti Drewmas, ndo Drewmas yechokwadi. Mama Enji, zviri sei? Muri kupi? Ndoda kuti pamunondikwazisa mhuri yeZimbabwe mumboita muchititaura kuti muri kunzvimbo dzipi. Ndozva kuti Spiwe UK, bless South Africa. Musati nyepere kwamunenge muri, ndaakukuzivai, saka munyatsobuda zvakanaka muchitaura chokwadi chenyu chizere. Otherwise muri vatano here mhuri yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru nerutsigiro. Ndoziva kuti nguva ino yandauya inguva yekuti munge muchirara. Maria, ndekupi uko? Handisi kunyatsoona. Okay, uri kuChando futi? Aiwa, dzimwe nguva urutori muno muZimbabwe kuna mukaradzi River uko uchionga goridhe, ko tinogoziva sei apa unenge wati hako UK inotambika futi ka iyoyo. Iwe ungagoti uri kuzhombe sei? Isusu patakaenda paya kunoona vekupondana vaya iongosiko, handizotaipi dzataishaya manje idzodzo. Toziva kuti taitokuwana iyi tikadai takaonana ikoko takadhumana chete.
Saka ndo nhau dziri kutora nzvimbo kamhuri yeZimbabwe, asi chandoda kukuzivisai ndechekuti nhau dziri kuitika dzakawanda dzinoshamisa. Tine nhau yakaitika kwaMurehwa yemurume akaita tsaona nemotokari. Aita tsaona kudaro ambulensi bva yabva yamutora ndokuti tanga kumhanya naye kuchipatara, bva yaita accident zvakare. Zvinoshamisa izvozvo zviri kuitika. Tinokuunzirai nhau idzodzo, rufu runenge rwanyorwa pauri kunzi iwe haupararame. Then murushinga zvakare imo mumatiri tine nhau zvakare yasekuru vaya vaya vatakaenda navo kuchiweshe panhau yekudzimura moto, if you remember very well. Mancu uri kupi? Mancu, taura chokwadi. Ya Botswana zvishuwa wagona ipapo, ndafunga kuti uchatinyepera. Sekuru ivavo zvakare takaenda navo muvhileji kana muchiri kutondera nhau iyaiya yevakomana vekupisa imba yasekuru vachiti sekuru matipedza paya pemombe dzairima dzega kana muchiri kutondera. Ndo patinenge tichibuda tiinavo sekuru. Zvakaitika ipapo zvinotyisawo, zvinoshamisa, asi sekuru vakazopedzesera vakuenda step ahead. Imagine kuti iwe une foni yako unobvunzwa kuti une net1 here kana kuti une bad kana kuti une telecell. Wobva kuti une telecell, wobva ranzi right, ngatijuise foni yako, woshedzera nhamba dzichibva mumusoro mavo, wojusa wotoona successfully recharged. Bad uchiudzwa nhamba dzako nemusoro. Zvinofamba sei naimi? Inini dai ndaive nechipo ichocho, vanhu vainzwa nekufonерwa neni kuti ndaingodzifembera ndichidzinyora pasi. Plus handizozive futi kuti venet1 nana bad vanenge vachipinda lose here, zvinenge zvichifamba sei. But waitoti ukatraya yamborichajwa yacho unonzi the card has already been used. Saka wotoshaya kuziva kuti chii chiri kuitika. Pau uri kubvunza nyaya yezvidhoma mangwana ndichaswera kwaMurehwa, handisati ndanyaziva, maybe tichagona kupinda kuseni ndisati ndaenda kwaMurehwa, kana kuti tozopinda kuma6:30 ndadzoka. Handisati ndaziva ipapo kuti tichazvifambisa sei, but definitely we are bringing you that story. Gedza ndimbonzwa kuti muri kuti chii hanzi naBless. Mancu ndiso e-wallet please. Pau shumba zvidhoma nguva yemangwana ndo yandiri kutaura. Mama Enji, dzimwe nyaya dzinonetsa kunzwisisa, thanks nekudzifambira. Tikunzwa nyaya pano, tinotenda zvikuru Mama Enji, because pasina imimi isusu hatipo. Maria hanzi Drewmas Media sei muchingotambira ikoko musingamboendawo kwedu kuGokwe. Maria, rekedza ndikuudze kuti Gokwe yakomborerwa zvikuru. Zimbabwe yese ndokwatatanga kuisa ripota wedu ikoko, saka anenge achitogara paGokwe Center. Iye zvinezvi ndichambokuunzirai hangu before Christmas, mumboona manyu workers eDrewmas Media achanga achienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Iko kunana Chiredzuko tichada kuti kunge kuine munhu anogara ikoko. Rushinga Darwin aiwa uko ndienda ndega, ndosvika ndega, hatiise munhu, but ndo dzimwe dzenzvimbo Bulawayo takapromisa tichange tine munhu anenge atori stationed kwaBulawayo. Saka gore rino iri ratiri kupinda tinenge tichipisa, kupisa kubvira moto chaiko chaiko. Hanzi china Spiwe, asi shumba imi hamutye pamunotaura nezvinhu zvakadaro. Unoona chinoitika akaSpiwe ndechekuti zvinhu izvi kana nyangwe vakaromba vacho havasi vekwanishamba, havasi vaera shumba, vakadya mari dzavo kana kuti vakaita pfuma yavo isitisipo. Saka kuti chinhu ichocho chikuatake, hapana. But challenge iri kungoitika chete, Spiwe, yandingade kukutaura ndeyekuti kuFacebook kwangu
kuri kuuya vanhu vakawanda vachindithreatena, vamwe vari kundiudza kuti iwewe kurarama kwako, upenyu hwako huri panjodzi. Asi Facebook chayakanakira ndechekuti mazita anenge aripo. However, tinoziva kuti vamwe vanhu vanenge vachishandisa mazita asiri avo. Saka tinotongofamba tichingoziva kuti mugwagwa chinogona kubvunduka pane hama dzakatimaka. Saka hamene ikoko hanzi manje ameno ikoko. Queen Love, how are you Queen? How are you my love? Bravo. Bravo, handina kukuona wani paprogramu yadarika. Wakunyanya kugara muberevere usingasvike padhuze Savira. Pau, sei Queen, uri kusamhorese Queen. Queen anomhoresa shumba chete. Queen ndiri bho zvekuti dhodhiya. Bravo, neniwo ndiri kufara zvikuru kunge ndichitandara newe kunyanya panguva ino, sezvo ndapromisa hangu kuti hatisi kutandara nguva refu, kungokukwazisai chete tonozorora. Kuti ndikaenda hangu pane chakashata, hanzi maghosti ndo anenge achivhundutsira. Rambai makatsika ipapo shumba. Spiwe ndokunge vachivhundutsira, nekuti dzimwe nguva mumwe munhu anenge achitorevesa. Saka pakadaro ameno anochengeta ndiMwari kuti ndizosvitsa makore andinawaya ndisingafe. Mwari anenge achiri kundida. Varo izvozvo vakatombotamba yakaoma. Saka kana munhu akazouya wandondiponda dzimwe nguva anokundikanawo, asi anenge agona ndizvozvo tomutiwo makorokoto tosangana kumberi ikoko. Sekuru vangu moyo, muri sei? Hanzi naMaria Drewmas Media vaudze kuti tovaviga neshamu ine munye. Ndiwe unenge waguya Maria uchitamba paguva rako, muchiimba muchitanga ari mwana kwai, indazorora paya. Lois Piri, zviri sei? Naisoko, uri seiko muzaya wangu? Aiwa, tinotenda zvikuru, basa ticharamba tichiedza kuendera mberi naro. Spiwe, hanzi Mwari nevari nyika dzimu vanochengeta. Mashoko ako aita kuti ndinzwe kuda kutomborova bute. Pamwe ndikamborifemba ndoziva kuti vadzimu guaranteed. Mwari ndiye asina manyanisi. Aiwa, kamuri yeZimbabwe tatandara, ndinotenda zvikuru. Ndofunga mangwana sekutaurwa kwazvaitwa kuti vanhu muri kuda malive akati wandei, charamba tichikupai tichikurukura apo neapo tichimhoresana tichiona kuti tichiri vatano tese here, nekuti kuna vamwe vanhu vanozomborwa sashingi. Mazuva ano akuita kuuya apo neapo. Hebheti muzukuru wangu izvo zvahapo, kana kuti uzoti arara here, ari kubasa here, kana kuti ari pai, hazvizivikanwe. Naizvozvo ticharamba tichisangana nemi. Mukoma Bravo, hatikukanganwei. Ngatiti nhasika wamilika, wafupatira, regai tinozorora vedu. Mangwana chinenge chakachaya. Takudzwa, hausi wawana dzamira nemhuru here hama yangu? Nekuti takuda kunozorora. Hadzina moyo, mwana wako hachengetere muchawa, ndaramba hazviite. Havakaramba mudhara yanzamaya. Chiko machawa, handina kukunzai pachirongwa timbokurukura nemi. Kana munhu achitobhecha zvokudaro, chii chinoita kuti ndirepo muzukuru wangu anonzi Mogeni Rusika anofamba nekaheti kake kakangodaiwo so, ndiye munhu andichaudza pachirongwa timbobvunza kuti chii nemi machawa munovengerwa dzei. Nenyaya yesadaka ndoda kumbonzwawo futi kuti rinofambiswa sei, uye zvaanoita sadaka ndiani, zvamboita sei. Naizvozvo aiwa, ngatiende tinozorora. Good night guys. Kana pasina isiri edited, so ndinonge ndakutongoimba inini kuti goodbye Spiwe, goodbye Blessing na Bravo, tichazoonana nerimwe zuva. Iwe Maria ukaranga, iwe Pawi iwe ukaranga. Good night guys, tatandara.
yakwana nguva yekuzorora.